Right, muri yeZimbabwe makadiko kumatima nenyika kwese kwese kwamuri. Nasi tiri pano zita ndinonzi DJ T1. Tine murume vatinai panapa. Murume uyu ndiye aita kuti tinge tichiuya pano tichida kunzwa zvizere pane tsaona yakaitika nezuro. Tsaona yemotokari yerudzi rwewishi. Motokari iri kunzi ndo baba vakanga vari kutyavira motokari yakaita tsaona ikakuvadza vanhu vakawanda. Saka toda kunzwa kwavari kuti chiitiko ichi chakafamba sei kuti chizodaro, nekuti tsaona iyi yakakonzeresa ikakuwadza vanhu vakawanda, vana vadiki nevanhu vakuru. Baba makadi zvenyu? Tofa redu makadiwo DJ. Tinofara. Mungaudze vanhu kuti zita renyu munonzi ani mimi? Alright, zita rangu ndinotwa Vatsunga Bernard. Aiwa, tinotenda zvikuru. Chingava chokwadi here tatirega tibate mutyaviri aityawira motokari. Chingava chokwadi here kuti tsaona yakaitika zveshuwa? Ichokwadi, tsaona yakaitika nezuro. Okay. Imimi semutyawiri, chii chakaitika kuti tsaona iyi izoitike? Alright. Zvakaitika ndichibva kutown. Ndakakwidza vanhu paflyover. Takuda kusvika parafingora, pamudzikisiro weparafingora paya. Ndichisvika pajunction ndakatakura vanhu. Zvinova hazvibvumidzwi pamutemo kuti utakure vanhu uchida kuzodzika mudzikisirwa. So mota yangu inini ndakaimodifya from auto to manual. Okay. Saka yakazoenda kuluza mabreki. Ndiri kudzika mudzikisirwa weparafingora paya. Saka zvakazoitika kuti zvakazokonzeresa kuti ndinge ndichidhuma vanhu vakawandisa nekuda kwekuti the car was out of control, zvekuti ndanda kutotadza kuita sei kukontrola mota yacho. Alright. Ndiri ipapo because mataurwa zviri kuitwa nevanhu vakaona chiitiko chichiitika. Zviri kunzi motokari yenyu payakaruza mableki imimi manga makatarisana nevanhu 2 wenge vari pamberi penyu. Saka zvemenge makatarisana nevanhu 2, ngeimimi musina kutsika vanhu 2 wemenge makatarisana nawo muchiza mabva mazotsika rumhomo rwevanhu wenge vari pamuchato, nekuti tikada kutarisa zvakaitika apa mungatitsanangudzirewo mbichana ipapo? Alright. Zvakaitika baba manje, ndakudzika mudzikisiro weparafingora. Chokwadi ndakanangana nevamwe mambuya vanga vatone madengu. Ndofunga vanga vari kubva kuhodha. Zvakaitika ndezvekuti shuwa pfungwa idzodzo dzakatopinda mandiri. Ndikaona zveshuwa kuti it's better I sacrifice kutsika vanhu ava 2 than kutsika mhomho yevanhu. But ipapapo vanhu vari kundi misunderstand kana kundi misjudge. Sore henyu kuhama dzevanhu ndakatsika. I know I'm responsible, but pamwe pacho tarisai both sides, because what actually happened ndezvekuti baba muchato zveshuwa wanga uripo ende vanhu vari kunyanya kundikohomedza nekundibvunza kuti iwewe kwakaitika kwaifanira kunge wakatsikira vanhu 2. Inini ipapo manje ndopenge paine nyaya pandaida kuzosvika kuti ndikubvunzei kuti nai semutyawiri kwakadambukira mabhureki enyu nekunge kuine muchato kutori nedistance yakati kure kuti imimi mabhureki enyu adambukira kuno kumakatarisana nevanhu 2, chii chakazoitika kuti muzosvike kumuchato kundotsika vanhu vange vari pamuchato vachizvifarira? Alright, tiri ipapo manje zvakaitika ndezvekuti pakutsika vanhu ava ndakatsika 1. Ndo zvakaitika, ndakatsika 1. Vanhu makamutsikira kupiwe? Ndakamutsikira kutara. Ndatsika 1 kutara. Umwe wacho obva anzvengera kumuchato, obva atanga kutizira nerodhi kuenda kumuchato. Saka inini manje zvakaitika ndezvekuti ndandakasacrifice kuti ndoda hangu kutsika vanhu 2 vanga vari mutara. So zvekuti uyu anga atodi, uyu ndandatotsika uyu. Saka ndo zvakazosakisa kuti nditene ndichiteera kuti ndione kupedzisawo kutsika uyu, vakwanise vaite vanhu 2 because vanga vari kufamba pamwe chete. Saka uyu manje akakwanisa kuwana simba rekuita sei, rekutiza achipinda mucongregation
yanga ine vanhu zvakazosakisa kuti ndinge ndakudhuma munhu wese angari pamuchato. Saka aitizira mune vanhu achipoya mune vanhu. Saka ndomandaiswevhera mota ndichida kuti ndichizama kuti ndimutsike cause emu yangu yanga yangonangana nemunhu wandandiri kumhanyisana naye kubva kutara zvokuti dai nyaya dzese dzakangoperera kutara I think handaizokwanisa kuita sei kupinda nemune vanhu. Saka imimi kumhanya kwamaita nemotokari maiteera munhu wenyu menge mabva naye kutara. Ndaiteera manje kuti nyaya yacho ite ikwawo. Manje muchawiri apa pakaoma apa. Saka waridzi wevanhu wakafa nevanhu wamakakuwadza wari kukupai mhosva ka imi muri kuitambira sei mhosva yamuri kupiwa? Mhosva yekuti ndindakatsika ndiri kuibvuma asi nyaya yekungoti ngatitarisei both sides kuti inini handina kukonzereswawo futi nenini mhosva ngatimboipawo futi uyu because uyu ndeyakatizira kune vanhu inini ndichifanira kumutsika aingofanira kumira pamba nomwe wake ndovatsika vese. Baba Mashoko amuri kuda kutaurirawo imimi kune hama dzevanhu vakafa nehama dzakakuwara patsaona iyi. Mashoko apa muri kuda kuwasira nhasi? Ndoziva kuti soro yangu haichabatsiri kozi haikwanisi kudzosa mhomho yevanhu vandakatsika asi dai wakwanisa kuzvigamuchirawo kuti ndokumbira uregerero kune hama dzevanhu vandakatsika. Ndoziva kuti it's a big loss, it's a huge loss. Dai zvaikwanisawo ndaikwanisa kuti nditengesewo motikari yangu ndisponzowo murufu rwevanhu vandakatsika but inyaya kuti ndo moto yandiri kuitisawo business plus haizi yangu ine varidzi asi dai zvaikwanisika ndaikwanisa kudaro ndokusponzayo. Ndakatongotangawo basa 3 days ago idzodzidzi dzandabva ndatopinda munjodzi asi ndiringotiwo mhuri yeZimbabwe ndo nyaya irapa ndiringoti sori yenyu mune zvandakaita ndakakanganisa ndo mashoko angu andingada kusiya kumhuri yeZimbabwe.